in Zimbabwe, start going to DJ Sparks and did about viti chiri health, viti chino sanitizer zvimwe viti, but no ngova maletes, but no time dignity, but no time tactic, ngova nyaya dzinenge dzichipisa. Pana kanga video kanaita come across nako pangani pa social media kandi nakidza zvondati no akanda kutona nako pa Zing Reality ITV tinoshare nevanhu. Nyaya ndinayo iyi ndiye mumwe mugare arifana ngari outside harare munhu yekuti ada kuya kuma competition Yekushata. Saka amene kuti anowina chekwadza video yacho muvhu marionawo kuti murume anowina anokwanisa iri kukunda Mr. Ugly vangawina last time ngwari munomu. Aikutaura kuti iye anogona kuya kuno kuharare akanokunda vanhu vese vakashata munomu muharare vakaenda nemari tisingazoti kumana vari muharare mazvipirire kuti mari toendesa kuma outskirts kuti akundwa. Saka chakwadza video yacho mobva mariona mobva makomenda kuti uyu akashata here zvekuti anowina kana hai wari kungozvisimbisa hake nekuti asati aona vanhu vakashata akazonyatsoona isusu takashata zvishuwa togona kuita se anotisa. Saka zandapedza nguva yenyu yakawandisa stage kuti mangosangana nechi naiwe wati kuenda kwarare unozezeko unotora mari kuipa saka unotora mari Yekushata inenge mari unonowina here chaito obvious kokuno kwakawina takazamburana gwemba mahasi wakamurova rikatiza pasi kowe harare wacho wakamuona anotoziva kuti ndodamburura saka wakamumirira takanomirira saka mukombende wako here wo alright muzwa mukomana ane confidence mune zvari kutaura kuti maya makompetition ekuipa ndohwina makompetition ekuita se ekuipa ndopinda asingazoti makompetition vaya titoripo wana Sparks todo mari iyoyo. Saka guys ngatikomende pazasaba kuti mukomana mamuona sei, mukomana muri kumufila sei, muri kumuhoa sei, muri kumuona sei, muri kuona sekuti anohwina here kana kuti aiwa maya ari kungozvirowa dundundu pasina, ari kungozvisimbisa pasina, ari kuzvifadza ari kuzvifadza njere dzake oga hake asi pasina chinonobuda, ari kungozvifonero hake pasina chitese chinobuda. Saka ndo nyaya yanga iripo kumana kuti mukomende nekuisawo malike nekushare kana muchinge maona video iyi. Zvakanakira chi zvinotipawo simba, zvotipawo manyengo kuti chividhio chaichi chanoita se chanda ndichigadzira zvangu ndakalakisa padeni chaita se chabva chatosheyiwa, chabva chatokomendwa, chabva chatolayikwa, chabva chatoonekwa. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chinosanitiza zvimwe zvivhitivhiti.